Yo, what's up Mure Zimbabwe? It's your boy iCloud Kiki Boy Mr. Authentic Zimbabwe. Nasi tiri MaMutare tiri kufamba tichingobvunza randomly kuti nderipi ghetto rine mabhebi anogeza kana kuti mafesi anogeza. Plus handisi kukwataka nhasi ndine bodyguard. Motorbike yangu ndasienda pakauko. Zvunhu regai timbopinde mustreet. Woyo, pane ndaona urapo ndinobvunza. So mani boni mshana rapo. Vasikana my sister. Boy. Ndongobvunza zvino ndibvunze ndingobvunza vanhu mune MaMutare. Ko kumana unogeza MaMutare munhu anoonekwa ghetto ripi? Komrani. Ai. Kokusaku. Ekusakubazi mvura. Ndakapfeka matracks ekuchikoro chete. Ndofuna mazvizira mega guys, handisindadaro. Thanks my sister, thanks. Mambobvunze timu remapochi. Zvaufa. Sibaba madini? Aiwa manaki. Mapochi atira mari? Aiwa 234. 234. Aiwa zvunhu. Narutenga ndika? Mazanongopusha zvinananika kutengesa dzanobeba. Aiwa unyepi. Ndine mbvunzo ndinawo ka. Ko mabhebi anonatogeza muno MaMutare anooneka ghetto ripi? Wangu ka imbvunzo muhombe bachikanga chokupisa sha. Chikanga inopedza. Uyo wai wati chikanga yo. Chikanga wangu ka ndakura tamvura ka. Obosa kuva kaze chikanga nakashirisa. Chikanga zvunhu. Chikanga. Aiwa aibo. Saka watu ndani? Aiwa aibo thanks ndapa danga mvura rengi. Ine chikanga rengi. Mani bono ndobata aniya. Nine boy. Boy. Vano zvechirumera. Smart collection. Ndo zvizvo. Haisisi kwari hosa kubva zvizvo. No, yeah. Ini ko mabhebi anogeza, mafesi anogeza MaMutare. Anowanikwa ghetto ripi? Dangambura. Ne mati dangambura. Kuna anogeza. Zviri kunzwira mvura. Musa kuzora bhata here. Ore saka iwe unonzani? Nadini. Aibo thanks ako. Nati mbononzi muDubai. Nati mbonoti ndoona wanganyi munomu. Ndimbobvunze. My sister badi. Boshirisi. Kuna zvinhu ndine mvunzo dzendofamba chibvunza vanhu MaMutare. Kuti vakomana vanogeza vari wanikwa ghetto ripi MaMutare? Green side. Oi vati green side. Zvindokune Mbinga. Zvindokune Mbinga. Mutaura zvembinga. Plus vati green side yasina neku. Oi unonzanawo. Unonzi Kelika Chimelanda. Ribo. Una account pa TikTok? Yeah. Yakanzi? Kiki baby. Yeah. Alright. Ko Instagram? No, ndina. Aona? Yeah. Facebook? Melanda Masi. Alright, bro. Thanks. Wanokuchaga. Bati bozo vakomana acho emakombi ndibozwa kuti arumbozwa usimewo here mumakombi mawo. Wagwani makuru wani? Mujaha? Oye mutoro wakalanjera. Onazve ndine mubvunzo ndinawo. Ko mabhebi anogeza anowanikwa ghetto ripi? Kuda mvura anowanika. Anonga pamwe ariko nekuti isusu ekwedu mvura inonga mahure. Ko makombi murunuwo hero? Makombi munhu anonga anobva akati maperfume ngati ngokuti yoda kuzisa chete zvatopera. These guys. Asi anogeza achiwanika kudanga mvura. Kudanga mvura pamwe ndokwani. Ko kusakubvawo? Mahure. Mabifu. Alright, yarimbobvunze timu rakagara apo. Ndimbonzwa kuti aufa. Hallelujah. Alright. Yeah, boys. Ndase. Boy re magurwani. Aiwa manaki. Kuna zvinhu ndifamba chibvunza mibvunzo dzendibvunza neMaMutare hanzi. Kumabhebi eMaMutare, mabhebi anonatsogeza anowanikwa ghetto ripi MaMutare? Kwa chikanga vanopedza. Chikanga. Iwe ndine wati pachikanga. Ndopanogokechera. Ai. Alright, hapo. Sasa unadhani? Ndozi tapiwa. Tapiwa une any social media account? Naenda pa IG yanzi yo boy tapiwa. Neba TikTok. Okay. Yo boy tapiwa. Alright. Ko chimda? Badi. Ndrodi. Hapo. Anowanikwa kuti mabhebi anogeza zvemachokwadi. Yemani. Darlington. Uno wati kuDarlington.
kuna vanhu vasingafani vanhu vanogara mudzimba. Warugara mudzimba but wasiri kugeza. Vanotogeza. Wobva wagara vanogeza zvavanenge alright. Vaneza yona ndani? ini ndozi Denis. Emi social media yenu. Hauna. Aiwa hapo mana ake baba. Aiwa tawanzwa Vakomana uyu ari kusimbisa chikanga. Uyu ari kusimbisa Darlington. Amenoti unoti chi mongokanda mucomment section tonzwa neni kuti muri big away which side which you know. Oyo ndabva ndajumana nemufana waCaptain Britain kawo. Chibaba chemangoma. Chibaba chemdaradara chemagoma. It's a Captain Britain. Alright, azwa. Ona zve ndine mubvunzo yendibvunza neMaMutare anje. Tinozwa kuti mabhebi anogeza MaMutare anomuka geto ripi? It's obvious mpenzi wangu mabhebi anogeza anobati kosakubva. Waiza tiripa kuti kobosa kuna mvura. Waiza kobosa kudanga mvura nekuzimunya hakuna mvura waiza. Apo fuchi kusakubva ndo unongobuda mvura mahara isikabhadhariswi waiza. Saka ini ndononga mabhebi kusakubva ngano geza kudarika mamwe mabhebi ese boss 1 kudanga mvura kwatogara kutone crisis yemvura waiza. Saka ndononga kusakubva anogeza waiza. Aiwa ndanzwa. Saka iwe unonzani? Ini ndozi Captain Australia waiza. Une social media account? Mukangoenda pa social media account mukati official Don't Taliban Empire Music. Oya, shunu. Nakuchengeta mumoyo mangu kusvikira vakura. Love you today, tomorrow and forever. Moyo wangu inini, wangu ndewako. Ndakakuimbira kuti wakoke uone